Senyika yeZimbabwe tirikumbodokunzwa kuti tenda yapiwa vachigumbu mubato wechigaro kwete kungoti chivhayo andione zvine kuri kupakura kwakanaka mubato wechigaro. Muchaona kuti tinoita dambudziko muno mubato wechigaro munyika yedu yeZimbabwe. Akadi mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita pano paGibbs Legacy patinokuunzirai manews update ezvinoitika munyika yedu yeZimbabwe. Update yandauya nayo muzuva ranhasi ndiye huori huri kuitika muparliament. Kana uri munyowani pachannel ino tinokukurudzira kusubscribe wotena notification bell kuti patichauploada usapotswa nezvatinenge tauploada. Mhuri yeZimbabwe ngatinzwei vachigumbu vachitaura. Wotaurawo zvaunofunga mucomment section kana uchinge wapedza kuona video iri. Senyika yeZimbabwe tirikumbodokunzwa kuti tenda yapiwa vachigumbu mubato wechigaro kwete kungoti chivhayo andione zvine kuri kupakura kwakanaka mubato wechigaro. Muchaona kuti tinoita dambudziko muno mubato wechigaro munyika yedu yeZimbabwe. Apa pakakosha mubato wechigaro because dambudziko iri zvariri kuita manje mubato wechigaro riri kusiya tingati mutakunanzva wenyika kana kuti randingati zinga rehuchi hwenyika huchidyiwa nevashoma mukati menyika mubato wechigaro. Inyaya yekuti vaye vanopakura vaye mubato wechigaro pakanyanya vanhu vanoita chizivano. So kana ndiri papoto mubato wechigaro ndiye ndangotaura kuti ndinozivana naHonorable Gumbo ndobva ndapakura ndichiisa vaGumbo pakanaka nekuti vaGumbo ndevekubato randinotsigira ini. So muchaona kuti munyika medu muno tikanyatsotarisa zvakanaka urongwa hwose hwaitwa mubato wechigaro munogona kutoona kuti vanhu vekudiviri rimwe chete vawana matenda aya mubato wechigaro. Saka nyaya iyi yakatinakira mubato wechigaro kuti hupfumi hwenyika tichaudyawo even isusu vekuno tiri kuhudawo tihudye but hahudyike nekuti vakagara papoto mubato wechigaro. Nekuti vakagara papoto mubato wechigaro vanhu mubato wechigaro. Saka tikamboisawo michina haizotarise manje kuti iwe uri webato iri kana ndi webato iri kana kuti iwe uri mudzimai kana ndiri murume. Muchina inozongopakura zvakaenderana, inopakura zvejekerere, haina tsvete pakupakura. Nguva shuwa mabasa aya anopiwa vanhu vamapiwa asi vanhu ava vazogone kuita zvinofanirwa zvichiita sei zvichiitwa mubato wechigaro. Mamwe mabasa aya paanoitwa zvinotochamisa kuti saka ndo basa rakachajwa 88 million here rapera basa riya. Saka unogona kutoshamisika kuti pakapinda mari here apa kandi mari anoira sei haina kupinda. So dzimwe nguva unotoona kuti basa raitwa iri harina kana watingati unyanzvi mukati asi mari yakaita sei mari yakabhadharwa. Dzimwe nguva zvekare mubato wechigaro basa rinofanira kutora mazuva mairi rinotora gore kuti ringe richipera nekuti munhu apiwa tenda anotamba nevakuru. Saka anopedza basa nguva yaita sei nguva yaada. Saka ndo zviri kuitika mukati menyika yedu mubato wechigaro kuti tine hukopokopo huri kuitika hwekuti ukaona vanhu vachidhiraivha mota dzinotyisa mubato wechigaro matenda iyaya vanongodya vega mubato wechigaro. Saka ndiri kufunga kuti pfungwa iyi yakatinakira sedare reparamend. Isu tiri veoversight kaisi mubato wechigaro toona kuti zvinhu zvaitwa zvakanaka hapana munhu ari pakati so that hupfumi hwenyika mubato wechigaro even vana vari kuzasi uku vaye vasati vakura vanokwanisawo kuhunanavira, vanokwanisawo kuhudya. Isu takutochembera mubato wechigaro asi atambowana tenda ini kana simba rekuti unoaplaya handisisina mubato wechigaro. Dambudziko ratinaro riri mubato wechigaro ndorine vechidiki vakawanda vari munyika ino mubato wechigaro havachatombotambise nguva vachinoaplaya. Vanoziva kuti kuaplaya kutambisa nguva nekuti basa rakatopiwa kare. Saka ndiri kufunga kuti pfungwa iyi ngatiitaurei tose vekurutivi rwuno nevekurutivi urwo kuti nyika yedu iite sei ibudirire. Ndiri kufarira dingindira ratinofamba naro kuti leaving no one and no place behind. Saka hatifaniri kusiya vanosapota ZANU-PF vasingasapota ZANU-PF. Ndatenda mubato wechigaro.